tinosangana zve muchirongwa na uchijanduko apo patenge tichidzidzisana ungave uri mudzimai achangororwa kana kuti akaroorwa nhasi ndiri kuita chidzidzo chokuti sadza rinopakurirwa sei kumurume wako chekutanga kana uchinge wakupakura sadza chaunofanira kutanga kuita kuuchira kana tirisesu ana samaita unobva mangoti pamusoro isamaita ipapo ingava murume wako kana nevamwe vaenzi vana sekuru vanenge vakagara kumuti padivi iwe semuroora kana munhu achangoroorwa mudzimai uchipakura sadza kana tomboti zviya wakagara nemurume wako mumba kana wamubikira sadza uchimupakurisa chokutanga unofanira kunge uri munhu anga akashambidzika wakachena kana uri mudzimai akachinda unongotifanira kuti kazhinji kacho zviri pabody language unofanira kuona kuti wapfekera murume wakowo zvokuti kana uchitendererawo uchimupakurira sadza zvesewo chimiro chako physical structure yako inenge ichinatsodini kuapilawo zvakanaka zvinoita kuti murume adini azvirove dundundu achiti apa ndakadini ndakazviwanira chigagarirwa changu ipano ipapo pakura sadza chokutanga sadza rako rinofanira kunge riri sadza riri kupfungaira chechipiri sadza rako rinofanira kunge rakamonwa nekukwata ipapo chazochiita chidzidzo ichocho zvakare sadza rako rinofanira kunge richipisa haritombofaniri kuva nebundu anditi right toti waakuripakura zvino chokutanga chaunoita unoisa zvimvura muplate right sadza rako unomborimona futi nechimugoti apa baba vanenge vakatarisa vachiyeva zvavo wotora mugwadu wokutanga woti ba wotora mugwadu wechitu woti ba nekuda kwezvimvura zviya zvaonai kupititika kwariri kuita nekuda kwezvimvura zvavo zvinenge waisa muplate unobva watora worispina kana kuri kudibira kaviri woti 1 2 3 4 sezvezvezve sadza rako rinobva rangava presentable pamurume zvokuti kana dzimwe nguva kana risina muriwo zviya murume wako anorigura akaridya nokuda kumona kwaunenge wariita chimwe chinhu chaunofanira kuita kana sadza rako riri sadza rakasvika kana murume wako akarigura kudai akaridai kana riri mbodza rinonhamira mumaoko rinosara rakanamiranamira mumaoko kana risiri mbodza rinenge richingorola zvakangonakanaka wobva waziva kuti wadini wabikira murume wako sadza rakasvika ndinotenda zvikuru changoramba chingokupai zvidzidzo zvakasiyana siyana ndezvesadza sadza kuti rinopakurwa sei kumurume wako uye sadza rinobikwa rinobikwa sei zvakanaka ndotumawa nezuva rakanaka wenyu wechijeke Janduks wechijanduka wemachallenji patiende.